Right, zviri sei ma traders. Pa video ranhasi tichange tichi explaina why takatora trade ratakatora pa VX volume 40 anditika, right. Saka trade redu takatitorera apa anditika ndobva taraida chi trend kunosvika apa anditi. Saka chakaitika ndechonodai, rega zoom out anditi. Tine structure yedu ishi anditika iri padenga panapa anditi. Saka ndakabva kumashure ndichi analyze ndida kuona kuti ku area kunoku kwatiri kutambira kunoku market yedu iri kureacta sei, iri kubehave sei anditika. Ndobva ndaona kuti market iyi ine ma patterns iri kugadzira ende iri kurespecta ma trend lines. Saka ndakabva nayo kukutanga anditika, kukutanga kunoku anditika, tikanoona kuti yakatigadzirira pattern ishi anditika. Wakaona ma video yedu ma chart patterns, ndofunga matoiona pattern ishi anditi. Yagadzira pattern inorwa impulsive move ichiyazotora low ishi anditika, right. Then tobva tafamba anditi, ndobva tagadzira futi kaunga ka pattern aka anditi, aka paino breaker irwa impulsive move anditi. Ndobva tava futi pa area panapa yagadzira futi pattern handimaona manje. Izvi zvatiri kuita izvi zvinhu zvekuti sa trader unotora nguva yako paunenge usiri kutrader papai ndo zvinhu zvaunenge uchiita sei, zvaunenge uchitsvaga pamacharts kuti ma pairs anotoda kutrader anobehave sei, anorespecta chii handimaona manje. Saka taiti pese patobreaka trend line tinobva tagadzira impulsive move tomhanya, tabreaka trend line panapa handiti, tobva tagadzira impulsive move totamhanya kudenga handimaona manje. Ndo mesi dzachona dzaita sei, dzaitika. Tikada kutarisa futi kunoku takabreaka trend line, tabreaka trend line totagadzira impulsive move. Then after tagadzira futi impulsive move ndo pakazoya pattern ishi yatikatrada nezuro handimaona manje. Saka ndakanonoka kuiona zvokuti ndinyasowana entry nyama handimaona manje. Tobva tabreaka kunoku takaita sei, takabreaka handimaona manje. Ende panapa makada kutonotisa saka tadzoka pa retest market yedu inogona kudona handimuona. Saka tinoita kutotsvaga ma entry. Saka zvisinei nezuro ndakaona market yange yatodzika yasange apa, ndo pandakapinda entry stop loss ndesa padenga panapa ndo ndatageta low ish. Saka aya ndo ma results achona apa screen aya trade ratikatora nditika. I hope kuti this video rine munhu waraita sei warabatsira. Saka kana waona uri zvarakubatsira udzanya subscribe button, kana wanga subscribe kune wanga wakasubscribe muiso like, comment, moshare kune mamwe ma traders anditika. Ngatisangane pa next video.